Chekutanga maZimbabwe tonakutenda vanhu vese va participate patsamba yaenda ku 10 Downing Street. Kana uri muZimbabwe chete tinofanira kuti muzive kuti tirikukutendai. Dozva munofanira kuita. Munofanira kuita every day kubvira manje. Munofanira kutotsvaga rimwe zuva ramunofanira kuratidza kuna Stama kuti hona iwe. Vanhu vedu vapera kumusha. E new government inogona kutibatsira. Yeah, but avatibatsire kana vasingazive zviri kuitika. Tinotofanira kuvaratidza zviri kuitika kuti musha wedu une mapere sezvamaita nhasi. Tinokutendai zvikuru maZimbabweans. Sumudzai musoro, nyika ndeyenyu. Nyika iri kuparadzwa ndeyenyu. No matter uri kuUnited States, uri kupi. Participate pane nyaya dzekumusha kwako. Hatibatanei maZimbabwe sezvaita maKenyans. All over the world tibise mumhandu yapinda mumusha medu iyi. Vanhu vanopera takatarisa. Tiri kukukumbirai maZimbabwe. Chibudai mudzimba all over the world. Vanhu vedu vapera. Mahospitari haana mishonga. Vanhu vari kufa tichitaura kudai. Vanhu vari kufa. Taiswa kuEthiopia. Gore riye rakasvitswa Ethiopia riye rekuti vanhu vaidyiwa nemavhaucha. Ndokwatiri kuendeswa negavhumendi ichi. Ndokwatiri kuendeswa. Minda ndoyokura yemakuva. Hatichizvimisei maZimbabwe izvi. Hatizvimisei. Hakuna imwe chance. Kunze nemukati zvese. Wherever you are, kana uri muZimbabwe chete, yasvika nguva yekuti uparticipate udzokere kumusha kwako unovaka Zimbabwe yako. We must stop this idiot. Haana kuina election. Zvese zviri kukonzerwa nemacorruption. Kuti kushaikwe madrugs kuparire nyatwa icorruption. Kuti vana vedu nhasi vatene kuenda kumadrugs kushaikwa kumabasa. Zvaunzwa nani? Zvaunzwa nezano. Chii chinonzi zano? Zano is nothing. Zano haisi Zimbabwe. Zano is nothing to Zimbabwe. Zimbabwe ndimi. Ndimi munonzi Zimbabwe, not zano. Zano hachisi chinu. It's nothing. Mazvitswa pakaipa nechipati chembavha ichi. Munotofanira kusumudza musoro. Wherever you are, kana uri muZimbabwe, masvondano ese yasvika nguva yekuti urwire nyika yako udzokere kumusha kwako. Usenzere nyika yenyu, mugadzire ikonomi yenyu. Atibise mbavha. Hakuna kwatinoenda nazvo. Hakuna. Tarisai mumwe minista akaiswa manje manje uyoyo. Minista arikunzi arikutaurwa. Anzi almost 12 mari 12 cars. Imbavha dzega dzega. Akadya mari yese 12 cars dzainzi dzaimpotwa. Uku kwakabiwa mamwe dzemarendirovha. Uku dzaka. Zvitaurike. Budai maZimbabwe. Yasvika nguva yekubuda. Kupi kwamuri? Vari muNew Zealand, vari muFrance, vari kuAustralia. The whole world. Tuna kubisa munhu tsotsi. Hapana kwatinosvika takanyarara nyika ichipondwa. Nyika iri kubiwa every day. Nyika iri kuvakiswa maminerals enyika kuvaswa dzimwe nyika dziri kuforma foreign countries nema bastards aya. China, Dubai, South Africa, Malaysia, dzese nyika idzodzedzo. Dziri kuvakwa neupfumi hweZimbabwe. Dziri kuvakwa nemaminerals eZimbabwe. Chatina chese hapana. Ndokuri kuendeswa zvinhu zvese. For decades Zimbabwe chiyamwa nenyika idzodzo. Zimbabwe mwana weZimbabwe haana kana chainacho.
atidi kumbavanzwa nezvavo kana atichadi kuvanzwa vanhu ava ndivabve. Beu yawe yese ndeabve. Nyika yatorwa nemwana weZimbabwe asiri mbavha. Tinawo mamillions vari abroad varikwanisa kuzvirana zvinhu izvi. Atibisei tsotsi. Ezvino iri kuprotectwa, chiprotectwa, chiprotectwa. Chirudzi chekuti munangwagwa anoramba achifamba free. Mari yese yenyika yakabiwa. Chirudzi chekuti chivhaya anoramba ari free. Mari yese yakabiwa. Vana vachifa in thousands mumahospital. Chirudzi. Chirudzi ichocho. Mwana weZimbabwe achisafa. Vakadzi vese vari pamiri hapana ari kubuda kuparira nyatwa uko. Hakuna chiri ikoko. Mari yese yakabiwa nevanhu ava. Hati vabvisei vanhu ava tidzosere sistimu yedu yakanga iripo. Hatidi kunzwa nezvavo mheni vanhu ava. Vari kucreata magraveyard vanhu ava nepolitics dzavo matsotsaya. Vari kucreata magraveyards. Vanhu vari kuenda kumakuva vari vapenyu. Munosvika nazvo kupi zvinhu izvi? Hapana chaunogarira mubanda kutaurirai kuti kana ukagara mumba uchangofa. Ndamusoro unorwara haurapwo. Hakuna chiriko. Vachingoti zano zano inenge iripo, zano inenge iripo. So what? Chii masevhisi amazopa vanhu kuti mutaure kuti zano inenge iripo, zano inenge iripo? Yekuzanura chii? Chii chainozanura vanhu vachifa in thousands? Unemployment rate 100%. Hakuna munhu ari kusenza. Nyika isina currency. The only country in SADC isina currency. Pamusana pani. Pamusana pechipati chemadofo ichi. Madofo, dofo, dofo aya. Atidi kwanzwa madofo aya. Madofo ndabve. Ndabve madofo aya. Atina kuita raki. Zeraitwa neSouth Africa. South Africa yaita raki. Yenge chinopinzwa imo muna tesereva kuti titodzvi nezvimatsodzi zviye zveANC zviya. Yaita raki, yaita DA yakutanga kumisa zvinhu. Inzwa every ministry mabirwo enge ichiitwa neizvo zviye zvimatsodzi zviye zveANC. Same same kunge kuchingoendawo South Africa. South Africa yaita raki in 30 years yawana vanhu vapenyu vanoziya kuti nyika haiparadzwi. Yakutodzokera payakanga iri. Isi hatibvisei matsotsaya. Haresign aya. Hadedzera election aya matsotsaya. Kana akadedzera election hapana. Vanenge vakatamba zvisamu zvavo zvechitsotsi. Muri vashoma chete nechigovernment chenyu ichocho. Saka hakuna nyika inotungamirwa nevanhu vashoma. Majority chisafa. Ndeipi nyika yacho inotungamirwa nevanhu vashoma? Majority chisafa. Majority chitiza mumisha mayo pamusana penyu imimi. You are very very few. Tinoda kukuradzai kuti muri vashoma chete. Nyika inotongwa nemajority. Zvese zvamuri kuita zvichitengana muchitaura zvese zvokuti 2010 it's all bullshit. Kune majority ndokuchaenda nyika makatarisa muchida musingade. Maya dambura zvinhu zvese kusanganisa zvinhu zvese. Hakuna justice, hakuna chi. Ezvino kuri tine maprisoners of politics. Nyika inonzi independent. Independent ekwani iyo. Yekusunga vana vevamwe vachiiswa majeri vachiswedzwa vasina chikafu kusina mvura kusina magumbeze. MaZimbabwe sumuka aitibvise munangwagwa. Ndozvoga zvamunofanira kuita apa. Bvisai munangwagwa tsotsi rinonzi munangwagwa richinyepera kuti comrade comrade ranga rakagara muZambia makore ese. Atibvisei mbavha iyi. Haisi kuzviona kuti kusafisa the whole bloody country. Munhu rudzi usinganzwe iwe. Hauna chawakahwina unoda upresident wokwani. Hauna chawakahwina. Ramba uripo tiri kukupa warning mazuva ako ari numbered check. You are a criminal. Uri tsotsi. Wakapindira politics kuzoparadza nyika. Hapana kwazvinosvika izvi topedzerana chet. Chisafisa munhu wese pamusana pekuti chii. Ndeipi ministry yako isiri kubiwa iwe? Iwe ndiwe zibaba racho rembavha dzese.
Mazimbabwe musadzokere kumashure nayo mbavha. Makagara kune makude gudo rakanzi sveshe rinopedzira raenda chet. Uri munhu rorudziwe usingateerere the whole world toro nyika inofanira kuenda ku free and fair elections. Makore esaya muchingovhara, muchivhara democracy of the people. Ndiyaro muchataura kuti makaunza nyika imini. Democracy yacho iri kupi? Hapana munhu anobvumirwa kuvota zviri free. Igovernment yerudziyo uku muchimba ma tons and tons of minerals. Nemari dzimba dzese hadzisina kana mvura vanhu vakufa ne the age of 25. Ne suffering yavari kuona, no water. No electricity, no fuck all. Just munangwa kwa nechikora icho. Munangwa kwa tishaku mamisa chete iwe. Bloody bastard.